Kamunoisa sei chinetsa kuvhurika kudai? Izvo watanga futi kumuka manje. Unoisa sei chinetsa kuvhurika kudai? Musi unofuti waitaura futi usanyodaro iwe. Aiwa kutongobvunza hangu kuti yemunhu mukuru inotonetsa kuvhura kudaro apa munhu ndianoda zvino. Watanga futi. Ndaisi nyaya chaimbopera zvakanaka ipo uchada kuti ufunga zvondinakidzira here kuti yangu aivhurike zvotondirwadza kuti yangu aivhurike usanyodaro. Ndaitoda kuti ivhurike. Apa munhu ndianoda zvevasika munoisa zvakakoma. Saka munototadza kutoitawo plani semunhu mukuru kuti isanetsa kuvhurika. Apa muri kusekwa nevamwe varume kuti yenyu inonetsa kuvhurika. Yangu inonetsa kuvhurika nabasa nazvo ngavaseke. Chandozi ndechoti ana pressure noti yangu inonetsa kuvhurika nochichi. Vanhu vanongoseka chitaura zvavanoda. Izvi zvichiri kukanzi watenga imwe mota nyowani uchaona achitoseka. Mota yauri kundiseka achiti inonetsa kuvhurika chimota chiri panzako. Imota yemurungu haisi mota yangu ndiye kubasa mota. Doro inonetsa kuvhurika ndiri kuleft nabasa naro. Rangu reku right dondo as long ndichivhura mota ndichipinda ndichidrive ndichienda kubasa.